people, they are everywhere, like baboons. They're on the mountain. Makapfeka maziskava enyoka. Maziskava echiwishes echi-traditionals. Nezviwacho zvemishonga. That is not a normal scarf and normal glasses. Domunopfeka kuita senyoka yomubhuku idzodzi. Not a normal scarf and normal watch and normal blazers. Ukamboona normal blazers inopfekwa kubva musi wa1 January kusvika musi wa31 December asingabvi pamuviri wewe. Kuliend TV. Atibatike zvechobu. Kurisei Kuliend. Yes, very sorry for what is happening to you. We had something bad. People wanted to assassinate you as well. You know what, Kuliend? Those are talking about kuvanhu vedu kuZimbabwe kuti tichapedzwa one by one nevanhu ava vanozvitivo hurumende yeZimbabwe. Hurumende yeZimbabwe haipo, anongori matsotsi akangosvika akagara pazvigaro. Agara pazvigaro zvokuvhota ndoya inongonzi pretential vote. It's a pretential vote. Kutopretenda maelection zvichiitika zviya. Varume varikutongorova madhirama ava varongoita. Hapana kana shanduko kana chakanaka chimwe chavari kuda kuona chiitika kuZimbabwe. Saka they will watch kuti whoever unoda kusimudza musoro achida kuunza chinhu chinoratidza kuti ivo vanofanira kumboti vasuduruke, vanotomutarisa maziso matsvuku. You know what, Kuliend? These people, they don't care about the life of Zimbabweans. You know, here outside of the country, the people of Zimbabwe are more than 6 million outside of the country. So if they are the people who are thinking for the people, they are supposed to regret of what they are doing. Then voona kuti zvazviri kudai so pane nzira kana mashaiwa nzira vavachingatendera munhu anenge awina apinde. Zvino zvose izvozvo zviri kuramba vanhu vasi kutoti chero chikoro chavana mamwe mabasa vakadzidzira. Chavakadzidzira vakangodzidzira kuuraya, kurova chete kuda kupikisa. Imhondi. Nyika yakagabwa nemhondi. Pane nguva zhinji patinouya tichitaura isu tichizama kuratidzira vanhu kuti nyaya iripo inodiwa kuZimbabwe kutogwa neZANU-PF leaders, not all ZANU-PF. Ava vamwe vose vanongotera vese ava. They are the people vanototya avo ozvandovhundutsigwa ka. Vanhu vari kunetsa takataura kare kuti itimu yekumusoro ende hakuna vasingazivi kuti ndiani. Vanotsvaka magadhibhodhi anenge akapfekedzwa uniform yakaita sekuti masoja, mapurisa. Unotozvona kuti pano pakembi panotova negadhibhodhi pano. Kembi pane nekuti panotaura zvikuru zvepolitics. Unyazoona achitoratidza kuti uda kutoti atowana basa rokushanda. Saka zvandakataura kare, ndakataura kuti these people zvinhu zvinotyisa kuzvitaura. But asi tozvitaura nokuti zviripo vanhu vakasarita izvozvo hapana chingaitika. Zvinhu zvinongodiwa chete kuti Zimbabwe itange kuva nedemocracy. Kubata vanhu vose vari kumusoro. Vapiwe warning. Yokubva vakapa warning kare kakawandisa vakaramba. Saka chongodiwa usiku humwe chete zvandakataura kubva kare zvandikudzokora. Kuti usiku humwe chete hwokungorongana pamwe chete kwete kuparadzana kwamuri kuita. Vanhu vari kuparadzana vachingonongedzana uyo achizama kuzviitira chipati chake chinomubhadhara, uyo achizama kuitawo mari panguva yakadai. Zvaingodiwa apa paidiwa zvandakataura zviya. Paidiwa kungounganidza mari yakawanda. Mari inokwanisa kushanda within 1 week. Vanhu vaifanira kungorofamba usiku humwe chete. Handiti hapana kwatisingazivi isu kuti kembi dzedu dzemasoja dziri kupi dzose, kembi dzemapurisa dziri kupi. Hapana vasingazivi kuti pamasoja ipapo vanhu vasingadi kuti ZANU-PF ibve ndivanani. Anomuzviona. Masoja mazhinji nemapurisa mazhinji takanga tazvitaura kuti havana basa neZANU-PF.
vari kutoenda kubasa kutosvika kurarama nokuti hapana imwe nzira yavangaita. But they are not happy. They are unhappy nenyaya yekuitika yeZANU-PF because hapana zvavari kuora, imari yavari kuora, nzungu dzemari vari kuzvitamburira vanhu ivavo. Unosora wakapfekedzwa uniform zuva rose mwedzi wese, hapana chaunowana. Unongopiwa zvibheji zveo zvongoi nenyembe idzo zvongoi uri officer, hapana officer for what? Uri kuona uona ushandira government uchikuona kuti ushande ugone kukwanisa kuwana mari inotenga mota, mari yese ichipera kuenda kuchikafu. Zvinotaura kuti hapana zvegovernment iripo. Vanhu vanenge vachingotambisa magaro zvishoma, uripowa mota. Look at Dorcas Moyo, kungotukwa kwaangoitwa chete wakabva uripowa mota, akapapowa mari yekuwanda. Unongoti vanhu vane tarisiro yekuti vanoda nyika ichimira vanhu vakadaro, mari nemamiro akaita nyika, kuoma kukaita nyika. Wotora mari kutambisa kupa munhu asina kana even future yekuti angagona kucreata any basa. Dei anga rimwe munhu akanga achigona kucreata rimwe basa kana anything for Zimbabweans, as we know that we are 16 million. Mari iyoyo yakapiwa, waikwanisa kucreata ukabasa kana kuna kutora vanhu kana kuti 20 varototapudza, umwe wotora vanhu 20, 30, 100 vanhu vatowana mabasa zvishoma nezvishoma. Uri kuona. Saka ndoti plan yehurumende iripo haina kana plan, kungotogara seizvozvi muchichema vachingochera goridhe vachingoenda pavada ivo zvavanowa kuda munyika yevamwe. And already after that havasi vanhu muZimbabwe ivavo. These are the foreigners. Muri kuona. Saka how can we be led by the foreigners? Okay, zvasina kuipa. Obama wakatungamira America. Tikaona America ikafamba zvakanaka, kana nhasi vari kutomuda Obama. Yurichira akacontesta kudzoka vanomuvhotera. Andoona. But these foreigners vakatogara pasi vakaisa tenderano yavo yokuti we must not allow upfumi hwenyika huchiinda kuvanhu. Tofanira kutongozvipfumisa isu pachero tichisa mari yose yenyika ichitobva ichiinda kuDubai. Saka tichitaura kuti nyika iri kufa, iri kutopera kufa. Nyika ine upfumi hwakawandisa kupfuura chero South Africa, kupfuura chero Botswana, kupfuura chero any other country in Africa. That one is the heaven of Africa. But because those people, they are just there kutotuta. That's why Zimbabwe yaita nyaya pasi rose, everybody's headline, UK, kwese. They are putting their eyes on Zimbabwe. So the people who can liberate Zimbabwe are the young people of Zimbabwe. The young soldiers don't be given that gun to protect. For the same advice, protect the people. Ndakataura ndikati kune vanhu vakaita sana Wicknell vari kupawa nemotikari, maiguta vakapiwa mari vakairamba. I don't know kuti chii chiri kuitika. Vamwe vane maonero avo kuti mari iyoyo vakagona vakairamba, but vairamba ivo maiguta vacho vakazoitii chokuitira nyika? Hapana. Vakapiwa vacho vari kungondonyera muhomwe. Pari kushayikwa vanhu vane musoro vokuti mari iyoyo yenyika iri kutambiswa, dei maiguta vakaitora vakaisa kuvana venyika, vakaita something for the country. Vose vakapiwa mari, dei vava nayo vane pfungwa yekusimudza nyika, vaikwanisa kuita something for the country, just kucreatawo something munyika, kucreata something chokutiwo at least vanhu vakwanise kunge vachishanda pazviri izvozvo vachidini. But they are happy kuti adopiwa unoisa mupamupfo. Hani muri kuona. Saka that's why ndichitini those people vari kutambisa kana kuti vari kupiwa mari, piwai mari idzodzo mudaridze tsinde kuvanhu, zvachitori nani. Vanhu vari kutambura zvakada, mairamba mari yacho kana muri kuti moida kana muri kuti hamuida, hapana chiri kuchinja. Kuiramba kwacho hapana chamunozoita. Dei kwacho vanhu vari kuramba mari iyoyo ndenyika kamari. Dei kwacho vanoiramba mari iyoyo vova nesomething zvavari kuita, hapana zvefuti. Saka tachishuvira kuti munhu akaita sana Dorcas Moyo nevamwe vakapiwa mari idzi vaifanira kuita something good for the people of Zimbabwe.
kana kungokretawo kana kampani inogadzira kana hembe whatever chinodiwa, kana kuita kampani inokwanisa kubreedha kana dairy board dairy farm chaiyo, kana kuita zvakawanda zvokuita zvaingoita navarungu izvo zvangonoreplace ipo paya. Muri kuona? Saka vanhu vanoiramba vachida kutukwa vazhinji. Yeti kumunhu ane pfungwa waifanira kutora mari iyo oita something for the people. Chero kuchiiko weakness chibva unoitera kuti wada ikandopotanga hondoka. Kuti saka iwe happy kuona vanhu vachitambura. Saka neimwe nzira ndiri kuzama kutaura kuti those people havasi vanhu vane chishuviro chokuti nyika yeZimbabwe inake. Hapana neshuwo chokuti inake. Pane vari kupiwa mari nevari kuramba mari vose vangofanana, nevari kutambisa mari idzo they are same. Saka ndanchida ini the young blood kuti vakwanise kusumuka vati taramba sezvo zvinoitika kuna South Africa, America, Botswana, dzimwe nyika Kenya vanoramba zvinhu izvi kumira kuti no tasarudza kubatana tiite chinhu chimwe chete. But maZimbabweans, whether unobva kuMalawi, whether unobva kuZambia, whether unobva uri mudukuka, ngatigadzirei nyika itsva ine mamwe maonero matsva, constitution itsva, vanhu vatange kuita zvinhu zvitsva, kwete ngotaura zvokuti nyika takaigwira, nyika takadai. Ngairwirwe nyika, irwirwe, yarwirwa nyika itorwe, iite zvinhu zviri nani. Saka pandotaura nchitini, people vanofanira kubatana usiku humwe. Hakuna asingazivi kuti munhu uri kunetsa muZimbabwe ndiani, kuruzevha azinonetsa kutauni ndiani. But people vanopesera vanhu vachitengesana. Kutengesana ikoko, kutengesana ndo problem yevanhu kuZimbabwe. Kutengesana ikoko ndo kwakaipa. Vanhu vaifanira kubatana kuita chinhu chimwe chete, zvokuti ZANU-PF yazviwa kuti muri kurongei kana kuti chii, nokuti hapana pokuti hanzi mungaronga chinhu vagotadza kuzviziva. Kana muda kutaura chinhu chichiitwa nenyika yese, nekuti hapana paungafamba door by door. But I mean the millions of Zimbabweans must be united. Vosvika voita kuti varume vasarende. Kana vasingadi kusarenda, kutouraya chako kutori nani. Mashoka yandakamataura kakawandisa. Vanhu vazhinji vakashora, kuuraya kudii. They are afraid kuuraya, but muchapedzwa zvishoma nezvishoma, one by one muchipedzwa. Wangoda kutaura zvautobwa, vamwe vovhunduka votla votirizira mumashure. Saka chachingodwa kungouraya musi umwe, zviro zvanongopera izvi. Kana kuine maovheti nemadhara mamwe achiri akapindwa nemweya kuprotecta mbavha nyika ichifa, ivavo naivo vose vulala hena. Ndo zvangodiwa chete. Muri kuona? Kana kuine manhengerero anonzi machi vari kumusoro ikokuya, futi dzirimo mudzimba, futi dziripo, vamwe vane mari yekuwedzera futi. Why pasingaiti hondo kuZimbabwe? Chakuda kuZimbabwe ihondo. Just a 1 week war, Zimbabwe inobva yatongodzoka in its virginity. Saka ndo zvandiri kukumbira kuti maZimbabwe ese musanyeperwa. Zvino Chiwenga ndikare, Apostle Chiwenga ndikare achipopota ari pachena. Achipopota ari pachena, hapana romutikezi, hapana romutsigira. Uchasvika kubatwa akaurawa. Saka ngatidzidzei kuti azvoita maZulu, kuti one munhu akataura, vanhu vose vodotera voice roru, vonosvika vobatana voita chinhu chimwe chete, nyika yayenaka. Chero vatungamiri vachitungamira paya, vanotungamira vachitotya kuti shuwa zvizogona kutipira tikaita zvisizvo. Ndo zvandiri kukumbira. Nokuti iyo zvinezvi, look, wangoda kuti izvo ataurise, wautoita kubhadhara mari. Mari yaunobhadharwa inopera, asi future yevana vako, future yevazukuru vako icharamba ichifa. Toda vanhu vane mweya wekuona nyika itsva, vanhu vachinotarisira kuvaka guta ravo idzva raunoti ndo guta ratazovaka senyika, kwete ngoramba makamira maguta iwaya akavakwa navarungu, muchitowedza kuti makuraya muchimakona kumamentena futi. Nyika yakabumbwa for 80 years navarungu. maZimbabwe aiuraya less than 37 years vavatoiuraya.
itofa zvekutofa itofa kutoenda wese masuweji chete kwese vanhu vari kufanidzara. Hapana kana umwe unoti kubva chero Mnangagwa apinda pachigaro ndine basa randoti ndakariwana because of Mnangagwa. Hakuna, vanhu vari kungozvitamburira. Saka kusiri kufane kupi chinotyisa chii kungobatana usiku muifamba motozwa kuti usiku wanhasi tiri kuuraya vanhu kana kwese ngavafi vanhu vanonyanya kumira vachitsigira mbavha idzozi. Nokuti kill your enemy before he kills you. Vachakupedzai one by one. Iyo ndo strategy yavakagona. Mese ivi munotoziva kuti Nhingi musiyaiwo, Nhingi unomira neZANU-PF achivhundutsira vanhu, Nhingi uri kugadhibhodhi yaMnangagwa. Kunyange magadhibhodhi izvo zvinochengetedza imbwa dzakadai idzi. They must be killed once and for all. Handiti zvinhu zvinokuita 1 day 2 days. Zvinhu zvinonyarara vamwe vanenge vachizama kuda kuzviteedza. Vanhu vatosvika naiwo. Nyika yewane new constitution. Kachitaura zverevolution. We are talking about a killing machine. Walking killing machine. Do you know the revolution? Pasina izvozvo hapana kana chimwe chamuchawana. Tichangopopota for 50 years. Tingodaro kuchipinda kuchisara zvimwe zvimadictator. Vanashoni zvirera mberi zviri kutopfumiswa zviri kutounganidza mari. Nokuti already kana chatongwa nemari yakawanda membochiterera. Yeti mari iyi haisina nebasa rose. Chakakosha ivhu redu ravakatsika pamusoro paro. Ndo ratisingadi naro. Nyika yedu one of the Zambian province and Mozambican province. Ndozvo zvatova. So I'm encouraging all the people of Zimbabwe to unite, have one voice, be one voice all over you are. Don't fight your brothers. Whoever is fighting his own brothers and sisters, you know that vanhu vokutengwa vanoshandisiwa. Neivavo vacho vanotengesa ivavo, they must be killed and removed from the people because they are playing with somebody's life. Vari kutamba noupenyu hwavanhu. Vanhu vakazara kunze kwenyika kwavasingatodiwi, and they are being killed also outside of the country. So ndiri kukuudzira vanhu veZimbabwe kuti kutanga nhasi zvina mberi. Ndiri kuona kuti hapana unity iri kuitika. Vanhu, let us unite each other. Imi pasocial media batanai, vasiri pasocial media vanokwanisa kubatana kana mukabatana, because everybody unowana information from the social media kuti chii chiri kuitika munyika. Pane mozviona. Teri kana mofamba muchienda mukati umu, memoenda muri one voice. If mabatana mayouth ose, you know that wakaberekwa pasi pe 1980. You are a youth, you are a soldier also. Saka munofanira kutofighta for your country. Nevangu madhara makuru, tarisai vana vageza madhara makuru, but vakutorealize mistake yavo kuti shuwa nyika haina kweri kuenda. Saka ndiri kukurudzira izvozvo kuti shuwa vana veZimbabwe ngavaite plan vaona kuti zvinhu zvavo zvinofamba chirudzivana. Kutanga nhasi batanai muite chinhu chimwe chete. Even if you are fighting, don't fight politically. Don't fight personally, physically. Don't fight physically. Fight politically muchigadzirisana chete. Muchigwa muchigadzirisana politically kuti mumaonero chete. But asipo kupesira mupesiri mune chinhu one chokuti ZANU-PF and its supporters must be ended. I thank you very much.